Tenzi mucha zwano imba shepa mangwa nani dino namata kunemwi dino chema Kwazwai vana vaMwari, toda kutenda Mwari zvikuru mangwanani anhasi nemukana watawaniswa wekuti tidzidze kubva mukati meshoko raMwari, kutarira kuda kwaMwari, kutarira tarisiro dzaMwari neshuviro dzaMwari. Mukati meshoko tinosangana neyambiro dzaMwari kwatiri kutichenjedza kuti tive vakachenjerera ruponeso. Mangwanani anhasi tinoda kutarira pamwe chete mukati mebhuku raDaniel, Daniel chapter 7, tiri kutarira verse ra8 tichienda kusvika paverse ra10. Tine musoro wenyaya unoti iwo wadaidzwa kudare redzimhosva, wadaidzwa kudare redzimhosva. Now kana vanhu vazhinji vakadanwa kumatare edzimhosva vanoita necessary preparations nokuti vakatarisana nedare redzimhosva. Now kana tichidzidza mukati meshoko raMwari nepfungwa yedare rokudenga, zvinoreva kuti pane preparations anofana kuitwa navanhu vakatarira dare guru rokudenga. Saka toda kuverenga mukati mebhuku raDaniel chapter 7 verse ra8. Verse 8 inotiyo ndiri kuverenga nechirungu pano. I considered the horns, and behold, they came up among them another little horn, before whom there were 3 of the horns plucked up by the roots. And behold, in this horn there were eyes like eyes of men, and mouth speaking great things. I beheld till the thrones were cast down, and the Ancient of Days did sit, whose garment was white as snow, and the hair of his head like the pure wool. And his throne was like the fiery flame, and his wheels as burning fire.
a fiery stream issued and came from before him. Thousands and thousands ministered unto him, and 10,000 times 10,000 stood before him. The judgment was set, and the books were opened. Now, ndi Daniel arikuoneshwa panapa. Ukaverenga Daniel chapter 7 uchibva nayo kumsoro, uchaona kuti Daniel anoratidzwa mhuka dzakanga dzichimuka, imwe ichimuka, imwe ichinyura, imwe ichimuka, imwe ichinyura. Nhasi handina nguva yokuronda mhuka idzi kuti ndiva nani, but Bible rinoisa pachena kuti mhuka idzi akanga ari makingdoms epasi, akanga achimuka one after the other, the succession of earthly kingdoms. Ndo iri kuratidzwa mubhuku raDaniel. Now makingdoms aya achisucceda one after the other. The Bible rinozotiratidza a fourth kingdom yakamirirwa nemhuka yaityisa kwazvo. Mhuka iyi Bible rinoti yakanga ine nyanga dzine 10. Daniel ndo paanoratidzwa rumwe runyanga rwakaonekwa richibuda pakati pedzimwe nyanga. Daniel achiona runyanga urwu, Bible rinoti ndo paakaona runyanga rwaitaura mashoko makuru kwazvo, ruchimhura Mwari. Kana uchiverenga the activities yerunyanga urwu, Bible rinoti rwakarwa neshoko raMwari, rukarwisana navatsvene vaMwari, rukapokana nekunamatwa kwechokwadi kwaMwari. Now in the process yerunyanga urwu, ruchiita zvarakanga ruchiita, activities dzaiitwa panyika nerunyanga urwu dzakanga dzichionekwa dzichiitika. Things were looking normal panyika, and Daniel's focus yakabva yachinjwa, ndokubva atanga kuratidzwa zvaiitika kudenga. When things were looking normal panyika, Daniel anoti ndakaona zvigaro zvoushe zvichigadzwa kudenga. Everyone thinking kuti business is going on and things are normal on earth. But Bible riri kuti iro zvigaro zvoushe zvakanga zvagadzwa kudenga. Vanoroya vachitoroya, zvigaro zvoushe zvakanga zvagadzwa kudenga. Vanopomba vachipomba, zvigaro zvoushe zvakanga zvagadzwa kudenga. Bible rinoti iro all the activities on earth were looking normal, yet kudenga zvigaro zvoushe zvanga zvagadzwa. Bible roti iro kutonga kwakabva kwatanga, bhuku ndokubva dzazarurwa. Dare iri kana wakaritarira harisi dare rokutamba naro, idare ramatare. Kuna matare anogona kunge akamboitwa panyika, wakapinda maari vakaabuda, kunyangwe vakanga vaine nyaya. But Bible riri kuratidza kuti dare rino iri sandi dare nhando, idare ramatare. And I want to submit to you, mwana wa Mwari, make the necessary preparations kana uchidanwa kudare rakadai. Nokuti mutongi wedare, Bible rinoti wakanga akagara pamirazvo yomoto, nepamberi pake panga pachibuda rwizi rwomoto. Zikanzi kana ari tsoka dzake idzi yaingova moto unopfuta. Harisi dare rokutamba naro, idare iri ramatare, ndo dare ratakokwa kwariri iwe neni. Ndiva nani vanodaidzwa kudare? Riri dare risati riri dare rokutamba naro. Vakorinde vechipiri chapter 5 verse 10 inotiyo, nokuti isu tose tinofanira kuratidzwa pamberi pechigaro chaKristu, kuti umwe noumwe apiwe zvaakaita nomuviri, kunyange zvaakaita zvakanaka kana zvakashata. Bible rinoisa pachena, vakokwa kudare iri ndiwe neni. Hapana ari kusara padare. Iwe neni tadaidzwa kudare, riri dare ramatare.
Asi dare iri kana wakaritarira pawakokwa apa, Bhaibheri rati mberi kwomutongi kwanga kuchibuda rwizi rwomoto, kureva kuti dare ratadanigwa kwariri harisi dare nhando, uye padare racho apa hapasvikiki nyore, nokuti vanonosvikapo Bhaibheri riri kuti vanofanira kudarika nomubiravira romoto. Vanonopinda padare vanofana kupinda nomumoto unopfuta kwazvo. Saka harisi dare rinosvikika nyore. You have to make the necessary preparations. Kana wadanwa kudare rakadai, you have to look for all the ways dzinoita kuti ugone kuchengeteka padare rakadai. Saka Bhaibheri rati isu tose tinofana kuratidzwa pamberi pechigaro chokutonga chaKristu kuti umwe noumwe wedu apiwe zvaakaita nomuviri, kureva kuti zvose zvaunobata nomuviri wako, chose chaunoita nomuviri wako, one day chichauya pakutongwa. Dzimwe nguva kana uchitarira zvinoitwa navanhu nemiviri, kana achichiita vanouya kuda kutsiura vakatsiura, unonzwa munhu achiti uyu muviri hausi wako, ndewangu, zvandinoita izvi ndinoita ndina hausiwe. And people think kuti hapana anofanirwa kuvatsiura. But Bhaibheri rati iro chaunoita nomuviri, iwoyo waunoti ndewako. Ipo paunenge uchiti kutsiurwa handitsiurwi, pfungwa ndedzangu, izvi zvandinoita ndokaonero kangu. Imi kana mune maonero enyu itai maonero enyu. Bhaibheri riri kuti izvozvo zvatinoita nomuviri Mwari uchazviunza pakutongwa. Vanhu vose vanofanira kuratidzwa pamberi pechigaro chaKristu chokutongwa. Live your life so munhu anoziva kuti one day mabasa atinobata, kafambiro katinoitaka, kararamiro katinoitaka kachaunzwa pakutongwa, nokuti tose tinofanira kuratidzwa pamberi pechigaro chaKristu chokutongwa kuti umwe noumwe apiwe zvaakaita nomuviri uyu, kunyange zvakaipa, kunyange zvakanaka. Unoziva sometimes munhu anogona kubvunza kuti ko chakanaka chinogotongegwei? Pane zvinhu zvakawanda zvinoitwa navanhu zvakanaka asi vachizviita for wrong reasons. Pane vanhu vakatochengeta chirikadzi vakachengeta nherera for wrong reasons, vachiita zvinhu zvakanaka asi ivo vaine dzavo dzavakataimira kuseri. Mwari uchazviunza pakutongwa. Pamwe pawakatozviita vanhu vakatoombera maoko, vakatofara vakati uyu waita chinhu chakanaka, yet Mwari akatarira anoona kuseri kwenyaya yaunoita kuti ichi chaanoita haachiitiri zvakanaka, anochiita because iye ane dzaakataimira dziri seri kwenyaya yaanoita. Saka Mwari uchaunza zvinhu zvose pakutongwa. Chapter 12 yaMuparidzi verse 14 inotiyo, for God shall bring every work into judgment with every secret thing, whether it be good or whether it be evil. Mwari uchaunza mabasa evanhu ose pakutongwa. Rimwe zuva zvakaitwa in secret zvikavanzika kuvana, zvikavanzika kumudzimai, zvikavanzika kumurume, zvikavanzika kunharaunda. Bhaibheri riri kuti God will bring that into judgment. Usanzwa wakagarisika kunzwa uchiti nyaya dzako dzapera nokuda kwokuti maybe wakadziita ukagona kudzikavha dzikapedzisira dzisaonekwi kana kuzikamwa navanhu. Things that has been covered by men zvichaitwa uncover mujudgment yaMwari. Saka nyaya kuti dzipere dzinofana kutogadziriswa naMwari. Hadzifaniri kukavhiwa. Haikona kufila comfortable nenyaya dzakakavhiwa. Haikona kufila comfortable because maybe pakaitika nyaya and everyone in the community stood for you. Akati auya haangagoni kuita zvakadai, haasi akamboiita nyaya yacho. Nyaya ikasara yakakavhika,
nyaya ikasara isingaonekwi, nyaya ikasara ichita sokuti haipo iyo iripo, Bible rati God will bring that to judgment. Even the secret things zvakaitwa zvikasambozikanwa kuti zvakaitwa, Mwari uchazviunza mujudgment. Mwari uchazvitonga, whether it be good or evil, God will bring that to judgment. Mwari uchaunza nyaya dzedu dzose pakutongwa. So dare ratiri kudanirwa kwariri handi dare rokutamba naro, idare ramatare. And I am speaking to you this morning. Make the necessary preparations. Kana uchidanwa kudare rakadai, tichafamba muchidzidzo chino kusvika taona kuti ma necessary preparations anodiwa padare akamira sei. Mwari otibatsira, Mwari otirwira, Mwari otiitira zvakanaka. Muparidzi chapter 11 verse 9 inoti, yofara hako iwe jaya pamazuva oujaya hwako, moyo wako ngaukufadze pamazuva oujaya hwako. Famba nenzira dzomwoyo wako napakuona kwameso ako, asi uzive chinhu ichi, kuti Mwari uchazokutonga pamusoro paizvozvo zvese. Bhaibheri kana richidzidzisa pamusoro pejudgment, haridzidzisi kuti uvhundusirwe out of sin. Mwari anoda kuti vanhu vabude muchitema because they love God, not because they fear the judgments. But panapa Bhaibheri roti, fara hako jaya pamazuva oujaya hwako, famba nenzira dzomwoyo wako napamaonero epfungwa dzako. Kana vanokutsiura vachitsiura, haikona kutenda kutsiurika nyore. Fara hako jaya pamazuva oujaya hwako, famba samaonero amwoyo wako. Chiti kana vanhu vachikutsiura unoona sokuti zvituta, famba samaonero amwoyo wako. Kana ukadzorwa neshoko raMwari, unoona sokuti the word of God is old fashioned, famba samaonero amwoyo wako. Kana vabereki vakakudzora kuti mafambiro owaita haasiwo, unotaura kuti they don't understand, there is generation gap, famba samaonero amwoyo wako. Famba, fara hako jaya pamazuva oujaya hwako, famba samaonero amwoyo wako. Moyo wako ngaukufadze, but uzive chinhu ichi, kuti Mwari uchazokutonga pamusoro paizvozvo zvese. You cannot make a choice kufamba samafungiro omwoyo wako and at the same time make a choice not to enter into judgment. Haugoni kuramba zvose zviri zviviri. You choose one at the expense of another. Kana iwe ukasarudza kufamba sokuda kwaMwari, wazvichengeta parutongo runovuya. Asi kana ukasarudza kupokana naMwari, kupokana neshoko raMwari, wazviexposa to judgment. Saka Mwari ari kuti, ye fara hako jaya, fara hako mudikani, ita sezvaunofunga, famba samaonero amwoyo wako, famba sokuona kwepfungwa dzako. But ziva chinhu ichi, kuti kana wapedza kufamba, wapedza kuita sokuda kwako, wapedza kuona zvinhu usingatsiuriki uchita samaonero ako, Mwari uchakutonga pamusoro paizvozvo zvese. Chapter 30 ya Proverbs chapter 30, ukaverenga verse ya 12, inotiyo, there is a generation that are pure in their own eyes, and yet is not washed from their filthiness. Kune rudzi, kana kuti kune generation yavanhu inoti kana yakazvitarira, vanoti we are pure in their own eyes. They see nothing wrong mukati meupenyu hwavo. As long as it works, it is right with them. Kana chichivashandira, chitori correct. Saka Bible riri kuti there is a generation inoti iyo iri pure in their own eyes. Vanoona zvinhu nemaonero avo nepfungwa dzavo, vanoona zvinhu nemeso avo, and they say this is right.
And whenever they say something is right, it becomes right kwavari. Saka Bible riri kuti there is a generation that is pure in their own eyes, but they are not washed from their filthiness. Havana kugezwa pasina yavo, havana kugezwa pasakaipa zvavo. Mwari wokudenga anofanira kutibatsira as we approach this judgment. Tirege kuzviona tiri pure in our own eyes. Tirege kuzviona takachena pamaonero edu. Vanochena vanofana kucheneswa nokuti Mwari unoti vakachena. Havafani kuchena nokuti vanofunga kuti vakachena. Ukafunga kuti wakachena hazvirevi kuti wakachena. Ukafunga kuti moyo wako wachena hazvirevi kuti moyo wako wachena. Saka Bible riri kuti kune generation yavanhu inoti iyo iri pure in their own eyes, inoona zvinhu samaonero ayo yototi zviri correct. But Mwari wokudenga anotsvaga kuti vanocheneswa vachene pamberi paMwari, kwete kuchena pafungwa dzavo kana pamaonero avo kana pamaonero eshamwari, asi vachene pamaonero aMwari. Kana vadaro, they are preparing to enter into judgment. So this is the introduction yenyaya judgment pana Daniel chapter 7. Achitanga kutaura nezve judgment, ari kutaura activities dzapanyika dzichitoitika as if everything is normal. Vanotenga nokutengesa vachitenga nokutengesa, vanoba vachitoba, vanoroya vachiroya, vanopomba vachipomba, vanouraya vachiuraya, things looking normal. Chinyanga chichita mabasa acho achaita panyika. Yet in heaven, judgment yanga yatanga. Mutongi agara pachigaro. Vaifana kugadzirisa nyaya dzavo vachiona sokuti zviri normal. Do not think kuti we are living in times that are normal. Times are not normal anymore. Tiri kurarama mumazuva okupedzisira. Tiri kurarama mumazuva okutongwa kwenyika inoi. Nyika inoi iri kutongwa. Let's make things right with God. Mwari agotiitira zvakanaka, Mwari agotikomborera. Muimbi wandinofarira anoimba kambo nechindevere achitiye, lungisi ndava yako noJesu kona manje. Gadzirisa nyaya dzako naJesu iye zvino. For judgment is coming and judgment is at hand. Mwari akukomborerei, Mwari akuitirei zvakanaka. Muzita raJesu. Amen.